The second coming of Christ iprogram yakanangana nekudzoka kwaJesu Kristu. Idi Jesus is coming again. Asi mukati meBible zvinoita sekunge paachauya tinenge tisiri kumachechi, tinenge tiri kudzimba, kumabasa, kuminda nekumwe kwakadaro. Muprogramu inoyi ndina mukoma Gift Rodzi tati timboteera kudzimba kwatinoswera. Ichokwadi chiri kutaurwa naCaston Betera. Jesu haazouyi tiri kuchechi kana panzvimbo dzekunamatira. Achauya tiri kwatinoswera kwakasiyana siyana. Ikoko kwacho kwatinoraramira. Kungaa kumabasa, kuzvikoro, kudzimba. Ndosaka tati muchirongwa chinechi titenderei timbozotandarira ikoko kwamunoswera, kwamunoraramira. Nhasi Proclaim Chaora ndiye ari kutisira musign language. Mukoma Givi kwasai vateereri. Vateereri tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Lesson yedu yanhasi, hurukuro yedu yanhasi ine musoro wenyaya unoti kudya kwakakosha. Kudya kwakakosha. Tinenge tichitungamirirwa namukoma Givi. Right, aita hako Caston. Takaona muzvikamu muhurukuro dzedu mbiri dzapfuura. Right. Kuti kurwara kwawanda. Vanhu vari kukurumidza kufa vazhinji. Zvakare dzimwe dzehosha dziriko dziri kuremadza vanhu. Asi zvisiri kubva pakuti kuwanda kwaita varoyi. Okay. Ndozvatakaona muhurukuro dzedu mbiri dziya. Takazoona kuti madambudziko aya vanhu vanotodarika 60% yevanofa gore negore vari kuurayiwa nehosha dziri kuuya kuburikidza nemararamiro, non-communicable diseases. zvikuru sei achikonzerwa zvikuru sei nemadyiro. Zvinodyiwa kana kuti zviri kurega kudyiwa nevanhu. Ndo zvakabuda muhurukuro. Ndo saka tasarudza musoro wenyaya yekuti kudya kwakakosha. Because area yekudya chete chete ine madambudziko akawanda. Pamandipa musoro wenyaya uyu ndashaya nguva yekukubvunzai, ndichangokubvunzai tatowo muno mustudio. Hatisi here takutiza basa reufundisi because matopic akadai totarisira kuti adzidziswe vanhu kuskero, ana mai vaenda nevana. Hatisi here takubva because vanhu vakanzwa kuti Pastor Betera naPastor Rodzi vari kutarisira zvinhu zvine chekuita nekuti vanhu vabve pazvitema, tiite zvinodiwa naMwari, tichengete mitemo yaMwari, vanhu vabhabhatidzwe, Jesu akuya. But zvekudya izvi area iri right here mukoma. Right, Caston. Ndofunga uri kukanganwa kuti mune imwe yehurukuro dzatakaita pakatsimbidzirwa kuti mazuva akanyanyisa kukosha kucherechedza zvekudya muupenyu hwemunhu. Wakanzwa kuti mangani? Pakanzi 1000 nekutanga. 1000 nekutanga kubvira amai vaine vasati vachingobata mimba, nepavanosununguka, nepanguva yekuyamwisa mwana. Handiti wazviona. Saka tikazvisiyira kuskero bedzi, panoita dambudziko rimwe rekuti unoona vanhu vachimhanya mustiriti mune karikiriki karimo. Vanhu havana nguva iyoyo yekuti vamirire kuzongoita kuskero chete. Saka muri kuti plus vanhu vari kukuvara havasi vakadzi chete. In other words, muri kuti Mwari haarambidze vafundisi. Aiwa, iwe uri kukanganwa samufundisi kuti kunotonzi vanhu vanofanira kunowana zivo pamuromo womuprofita. Ndokutaura kunoita shoko. Kureva kuti kana vanhu vachienda kwamufundisi vanotarisira kuwana dzidziso yakabatana yakazara. Because chandiri kudariroka panyaya yekudya, ani mukuona tiri mustudio even imi vateereri, pakati pedu hapana kana doctor kana dietitian, zvekuti vamwe wenyu kana vachitoteerera vakanyatsodzidza nyaya idzodzo munogona kuda kukadzika kuti area yavo here. Saka ndabvunza kuti area ndeyere mukoma. Hatizondosviki kuarea dzevamwe. Ticharamba tiri mubhaibheri. Tiri kuarea kwedu kana tiri mubhaibheri. Kunze kwechinhu chisingataurwe mushoko. Aiwa, saka ngatifambe. Inda pana Daniel 1 unzwe. Vhesi ya3 kuenda pa5 ubva waverenga nevhesi 8. Daniel chapter 1 verse ya 3 to 5.
Mambo akaudza Ashpenazi, mutariri wevaranda vake, kuti auye nevamwe vana vavaIsraeri verudzi rwamambo nerwemachinda. Majaya akanga asina mhosva, asi akanga akanaka pameso, akachenjera panjere dzose, akangwara pakuziva nokunzwisa uchenjeri hwose, akanga akakwana kumira mumba mamambo, uye kuti avadzidzise magwaro nerurimi rwevaKedhia. Mambo akarayira kuti vapiwe mumwe mugou wezvekudya zvamambo zuva rimwe nerimwe newaini yaainwa, uye kuti vachengetwe makore 3, kuti kana apera vagomira pamberi pamambo. Asi Dhanieri wakazvisunga mumwoyo make kuti haangazvisibise nezvekudya zvamambo kana newaini yaainwa, saka wakakumbira kuno muchinda wavaranda kuti arege kuzvisvibisa. Right. Urikuona kuti tiri mubhaibheri asi pari kutaurwa nezvekudya. Yes. Saka ndivana Dhanieri ava neshamwari dzake vaenda kuBhabhironi, vaenda senhapwa. Right. Nhapwa sevasungwa sevaranda. Vasvika ikoko ndo pavanotsaurirwa kuti vaende kukoleji kunodzidziswa. Right. Mambo akabva arayira kuti ngavapiwe chikafu chinodyiwa patafura yamambo. Ndo marongero anga aita mambo. Pari pana pari kunzi vana Dhanieri vakaramba chikafu ichochi. Pari kuburitsa imwe pfungwa yekuti zvekudya hazvikoshe nekuti zvadyiwa nevane mazita makuru. Alright, okay. Vanoremekedzeka, vakadzidza kana kuti vapfumi, handizvo zvinoita kuti zvekudya zvikoshe. Okay. Nekuti ivava vane mazita avo vanogona dzimwe nguva nekusaziva kana kuti nekungoshaya hanya. Vanogona saka iwe unobva wateedzera. Ivo vasingakoshesi asiri kutoziva kana kuti asina hanya nazvo. Saka kunogona kutoita vanhu vane mazita makuru asi asingatozive. Koita mumwe wekuti haana hanya nazvo. Right. Andinazvoona. Saka pane kurayira kunobuda pana Exodus 23. Mirai mugoma. Muri kuti hauteedzere kudaro, wakatisiyai vane mazita mahombe. Kove level yako kana zvirizvo zvavari kudya. Ichinzi kana ndichibva wanzwa pavhesi. Mirai muzopaduda. Alright, kandandarere. Because munozoti pamwe ndiri kuita naro mustudio. Mati vhesi ndiani? Exodus 23 verenga verse 2a. Exodus 23. Verse 2 iri kutiyo, usatevera vazhinji pakuita zvakaipa. Right? Usatevere vazhinji pakuita zvakaipa. Kuna 3 John verse 11a. Pane pfungwa imwe chete iyo inotsimbidzirwa. 3 John verse 11. Mudikanwa, usatevere chakaipa asi chakanaka. Right. Now panogona kuita vanhu vowanda vari kuita chimwe chinhu chero muarea yekudya iyoyo. Utoona kuti mudzimba dzese ndo zvaakungoitwa. No, panaida kubvunzira ndepekuti let's say muri kutravela kuenda kunze kwenyika. Muri kushandisa bhazi rakanaka. Kune mabhazi akanaka, koita mamwe atinotoziva kuti angori ordinary. Mabhazi akanaka anotozikanwa kunzi anomira panzvimbo, pazviteshi panenge paine mafood outlets. Handitika wotonyatsoona kuti bhazi rese parinomira apa munhu wese ari mubhazi ndo zvaari kutenga. Unoita sei ngoma? Ndeve level yako nese muri kuenda pamwe kunoshava kunze kwenyika. Unoita sei? Because dzimwe nguva ukasavateedzera unokuwara nemunhuwi unenge uri mubhasi imomo. Unoita sei? Ndima dzataverekedza usateedzere vanhu vazhinji pakuita zvinenge zvakaipa. Chinodiwa ipapo kuna kumwe kunhuhwirira kwerufu kakasiyana. Hausatowanzwa Soromoni achiti kune nzira dzakanaka dzinoita sedzakanaka asi dzichitungamirira kurufu. Saka munhu anogona kunzwa kunhuhwirira asi kana zvapinda mumuviri zviri kudhonzera kurinda, nodhonzera kuguva. Saka iwewe chaungatoita pakadaro nonoka kujoina mazviri kana usiri shuwa kuti zvinhu izvi zvimbori chii, zvinozokonzerei mandiri. Sitori nani kunonoka. But pane pekutoti makondakta acho anobva ati vabereki pano ndo patiri kutenga zvekudya. Ngozi vanongoona wasara uri 1 vofunga kuti haunaunzwa announcement. Vana Dhanieri vasvika vaitove nepuresha idzodzo pavakasvika kuBhabhironi. But havana kuti rimwe timu rese ratakauya naro ndo zvarari kudya. Ivo vakamira.
Atitwazvona. Saka zvinodawo kumira. Hatidzokere pana Daniel chapter 1. Ipapo. Uverenge verse 12 kuenda pa15. Daniel chapter 1 verse 12. Doidzai henyu varanda venyu mazuva negumi, ngavatipei miriwo tidye nemvura tinwe. Ipapo mungacherechedze zviso zvedu nezviso zvemajaya anodya zvekudya zvamambo, mugoita nevaranda venyu sezvamunoona. Naizvozvo wakatenda shoko ravo pamusoro pechinhu ichi, akavaedza mazuva negumi. Mazuva negumi akati apera, zviso zvavo zvikaonekwa kuti zvakanaka nemiiri yavo yakakura, vachipfuura majaya ose aidya zvekudya zvamambo. Now, pane imwe pfungwa inobuda panapa. Vana Daniel vari kunyengetedza mutungamiriri wavo. Right. Mambo avapa. Kuti tokumbirawo kuti pachikafu ichi chabva kutafura yamambo ichi. Yes. Mutibvisirewo. Tipe hedu miriwo nezvimwe nemvura pakunwa. Uye akati omara mukaonekwa makazoonda, makaondoroka, ndinokuvara, munondiurayisa. Daniel ndobva ati tiedzei kwe10 days. Imwe pfungwa iri kubuda apa ndeyekuti ukabvisa mune zvaunodya, kudya kunokuvadza utano. Panoperera 2 weeks, muviri unenge wakutodaira kuchikafu chakanaka. Ndo imwe pfungwa iri kubuda panapa. Saka body inoresponda in 2 weeks time. In 2 weeks time. Wabvisa kudya kunokanganisa uchisa kuri right. Ana Daniel vaizviziva izvozvo vana Daniel. Ende zveshuwawo paakatarisa. Chipedzisa ndimai kubva pavhesi 16 ipana Daniel 1 ipapo kuenda pa20. Daniel 1 verse 16. Naizvozvo mutariri wakabvisa zvekudya zvamambo newaini yavakanzi vanwe akavapa miriwo. Zvino kana ari majaya aya mana, Mwari akavapa zivo nekungwara pamagwaro ose neuchenjeri hwose. Asi Daniel wakanga achigona kunzwisisa zvose zvairatidzwa naMwari nezvairotwa. Zvino mazuva akati apera akanga atarwa namambo okuti vauyiswe nawo. Muchinda wavaranda akapinda nawo pamberi paNebhukadhinezari. Mambo akataurirana nawo pakati pazvose kukasawanikwa vakanga vakafanana naDhaniel naHanania naMishayo naAzaria. Saka ivo vakamira pamberi pamambo. Pamashoko ose uchenjeri neekunzwisa vaibvunzwa namambo, vakawana kuti ivo vaipfuura kagumi, vachenjeri vose nen'anga dzose dzaive paushe hwake. Now, vakomana ava zvavakadya zvakaita kuti njere dzavo dzipinze. Kutesvera njere zviya zvekuti pakugona pamafinal exam aisetwa namambo omakwa namambo. Hanzi pakupa mamarks mambo akaona kuti vaigona kukunda vamwe kakapetwa ka10 times better. Zvazviri kureva ka toti vanyora maths dziri kumakwa out of 10 questions. Kagonero kavo ka panze pekuti ari kumaka ati 10 out of 10 aita 100 out of 10. Come again. Kagonero kavakaita kapinziro kakaita munjere dzavo ka palevel yavo kakadarikisa zvekuenda 10 levels pamusoro. Muri kuti aive number 2 akaita 10 out of 10 ivo vaita chii? Vaita 100 out of 10. Vatereri imetsi dzemustudio idzo, but ndofunga zviri kukujekerai kuti panga paine mukaha mukuru pakati paDhaniel neshamwari dzake nevamwe vanhu vese. Zvoisa pachena kuti kudya kwakakosha, even panyaya toti intellect toti kurodzeka kwepfungwa. Kudya kune zvakunoita pakurodzeka kwepfungwa. Ndofunga totaura iye Mwari akaona uchishingaira kudya zviri correct, anokuwedzera kurodzeka kwenjere. Anokupa wisdom yekushandisa kuchikoro, yekushandisa chero kumabasa nemuupenyu. Ndoda kuti tikanzwa kambo vatereri pane pandoda kubvunza mukoma Rhodzi pasina unyatsondijekera. Chidzidzo chedu chiri kuti kudya kwakakosha, kudya kwakakosha. Ngatirambei tiri pachidzidzo. Muhondo yedu na sata ni Mwari wangu, mundivige muruoko rwenyu.
Jesu chete ndiye mtungami, riwe hondo yeruponeso. Mwari wangu ndinovuma ndiri uto, handirambi kufa ndinemi, kufa ifuma kakananda, famu mawoko amponesi. Chidzidzo chedu chiri kuti kudya kwakakosha mukoma. Ndanga ndichida kuti pane zvamataura ndione kuti mune ushingere hwekuadvaisa vateereri sezvamataura. Mukoma, kune dzimhuri dzekuti mukati memhuri munogona kutova vana vese kana mumwe chete wekuti nganditotaura ndo zvazviri anenge aine udofo. Udofo chaihwo hwekuti vari kubvumirana, but uchimuona asiri kuchikoro mwana akangwara paanotamba magemu, but kuti abate zvinotichwawo chikoro mune matrai maextra lesson nezvimwe zvese, especially muno mumadhorobha zvekuti unotozwa inzi pastor ndanetowo naye, hakuna kwamunoziva here maticha anogona chakati, but angopedza zvemabhuku unongonyatsoona kuti but haangabva azoita dofo rakadaro. Uchiona tumwe tunhu netumusikadzi wataanoita, munga advise here vanhu vakadaro kuti vambochinja diet yevana? Mungaite here ushingo udofo unokonzerwa nezvakawanda, but mungaedhere here zvamataura seimwe inogona kuva solution? Chekutanga varare kuti dofo iri handizivi kuti madictionary ndo zvariri here, but rinenge rine kakutuka mukati. Ndosaka matonzwa ndichiti ngandingotaura kuti munzwe kuti ndoda kuti zvakanaka kuti kana mwana ari kunetseka muchikoro ukuti zvireruko, especially mustudio. Hazvidi kubudisa. Alright, thank you. Anonetseka zvakadaro. Saka uchaona kuti ana Daniel vati pamuenzaniso kuti kudya kwakavhura pfungwa. Unorangarira here mune dzimwe hurukuro dzatakaita chiremba uyo wekuAmerica uyo Alexander kuti achingotamba nezvekudya pane zvakaitika muvana, andinozviona. Saka dai kuri kuti maticha ari muzvikoro vakamasta nyaya idzi, ndo vaifanira kuti pamaconsultation paya vabvunze vabereki kuti kumba kunombodyiwei, andinozviona kwete sekushora, aiwa, asi kutobatsira chaiko nekuti zvinhu izvi kaizvi iwe ukatarisa kuti zveshuwa tiri zvatinodya ndo zvakataura Jethro Close, tiri zvatinodya handiti kureva kuti chaunodya ndo chinoumba muviri wako, ndo chinoumba njere. Saka achingazotadza kugadzirisa performance dzevana muchikoro. Koma muri kunzvenga, tiri paruzhinji tiri kuteererwa, vanhu vari kutinzwa, toti zvakundikana kuitwa kumaconsultation. Ndaakuti imimi tiri panhefenyuro izvozvi munogona here kutoudza, ndoda kuti mumirire nyaya tiri kuverenga mubhaibheri, udzai vabereki, ndoda kuti muvaudza. Hatidi kuti murambe muchiti muri kuona ana Daniel, taurai zviri direct because vanhu vari kutinzwa. Rega titi unoona panapa time yedu mustudio iri limited, but zvinodiwa zvatingataure kuvateereri zvekuti endai munoita tsvagurudzo kuti chii chinofanira kubviswa mudhayeti yemwana chinomukanganisa, because hurukuro dzedu dzinogona kusabata zvese. Muone kuti zvii zvakanakira utano hwemuviri nepfungwa dzemhuri yenyu, izvozvo mozviedza muchiita zvimwe zvese. Thank you. Zvinobatsira. Thank you. Ndo zvandaida kuti ngatifambe. Handi tinotarisa apa taona kushanda kwezvekudya munjere nemiri, handitika rega tinoona chimwe chinhu chinobuda tikaverenga kuna Genesis chapter 5. Toda kuti uverenge mavhesi anoti verse 5, verse 8, verse 11, verse 14, 17, 20, 27 ne31. Genesis 5 verse ya 5. Mazuva ose upenyu hwaAdhama akanga ari makore ane 330 akafa. Mazuva ose aSeti akanga ari makore ane 412 akafa. Mazuva ose aEnoshi akanga ari makore ane 405 akafa.
mazuva ose aKenani akanga ari makore ane 710 akafa. Mazuva ose amaHarareri akanga ari makore ane 975 akafa. Mazuva ose aJeradhi akanga ari makore ane 962 akafa. Mazuva ose aMetusera akanga ari makore ane 460 akafa. Mazuva ose aRameki akanga ari makore ane 480 akafa. Uri kuona varume ava kubva kuna Adhamu kudzika kuna Lameki makore avairarama. Wawajamba ndiEnoki. Enoki haana kuzofa, akatorwa after 365 years ndobva aenda kudenga. Uri kuona kuti varume ava vaipotsa vakuloka makore 1000. Makore aya ari real here. Makore chaiwo kasitireka chaiwo kutotanga kwegore kwakundosvika mwedzi wechi12 munotanga rimwe futi. Because iye zvinoizvika pakaita munhu ari kutotaura nevanhu achiti inini ndoda kupinda muzana, anotoshoka vanhu mu100. Ukazwa munhu achiti inini ndoda kuvavarira kupinda muzana 100 manje kaitova kamuzukuru kuvarume ava. Uri kuona imwe secret yevarume ava zvavaidya zvanga zvakanyanyisa kuswedera kudhayeti yakapuwa munhu naMwari pekutanga. Saka kudya isecret yakakura pakurarama neutano nekurarama makore akawanda. Mamunzwa here uyo anzi anga aine makore akawandisa mamubata wandaverenga uyo Metusera manzwa akasvika 969. Right. Ichokwadi makore chaiwo ende anga asiri makore ayo kuti vanozosvika ikoko vapera basa asisaone angogara pamushana. Aiwa njere dzakatopinza vakamira kuti twi kana achifamba. Ende ukarangariraka munguva idzodzidzi kwakusati kwaane mabhuku saizvinezvi zvekuti waite wakagara naye apa anenge achikurudunurira zvakaitika mugore rakati achitaura nemusoro pasina manotsi ari kutarisa. Metusela akazofa ine 969. Muri kuti here dai wakamubvunza aine 800 years kuti ndiudzei zvakaitika gore ramaine 34 years aikurudunurira zvese. Njere dzavo dzakapinza vakomana ava. Chimwe chinhu saka kudya kwakakosha. Pamusoro pekureba kwemakore inzwa chimwe chinhu chaive pamiviri yavo. Genesis 6 pavhesi ya4. Genesis 6 vhesi ya4. Panguva iyo kwakanga kuine vanhu varefu kwazvo panyika nepashurewo. Kana vanakomana vaMwari vakapinda kuvanasikana vevanhu ivo vakavaberekera vana, ndivo vaive vanhu vane simba vekare vakanga vakakurumbira. Saka uri kuona kuti vairarama makore akawanda. Number 2 vaive magiant. Mazimonya. Saka ndo chimwe chechipiri. Chimwe chechitatu chandoda kuti uone chinonobudira pana Genesis 11. Miraisa ndakanganwa. Ndoda kuti vateereri ndivapeka homework kuti tisazokanganwa. Vateereri pataverenga kuna Genesis taverenga varume vaiveko vari vazukuru kubva pana Adhamu. Pana ataurwa kunzi ndiye akaita makore akawandisisa ekurarama panyika panapa. Pachapera chidzidzo ndoda kuti muzotisira message kuti murume ainzani uye akararama makore mangani. Ndavataimira nditi ndavataimira ngatifambe mati pana Genesis 11 ndautoverenga kubva pavhesi 4 kunosvika pa7. Genesis 11 vhesi 4. Vakati uyai ngatizvivakire guta rine rusvingo runo musoro unosvikira kudenga, tizvimutsire mukurumbira kuti tirege kupararira panyika yose. Ipapo Jehovha akaburuka kuzotarira guta rorusvingo rwakanga ruchivakwa nevanakomana vevanhu. Jehovha akati, tarirai vanhu ava ndivamwe, vane rurimi rumwe vose. Zvino ndizvo zvavatanga kuita. Zvino hakuna chinhu chavangada kuita chavangadziviswe. Handei tiburuke tindopesanisa rurimi rwavo ipapo kuti varege kunzwana kana votaurirana. Uri kuona nekuda kwezvaidyiwa nevanhu ava njere dzavo dzaive dzakatesera zvekuti chero pakuita misikanzwa
wainyatsoona kuti pano papfuura munhu anofunga but kuri kusaiti kuri wrong but waizoona kuti urong hwacho wapafungwa saka uri kuona panapa pavari kuvaka rusvingo vanotaura vanoti ivo pavakanga vasvika pakuvaka hanzi vanga vatoenda 1 kilomita mudenga tawa yavaivaka kilomita ende kakasiri kanenge kamukoko aiwa ranga riri zitawa rinotoputira guta rinenge rese vavaka vatoenda kilomita kusvikira kudenga wanzwa kuti mwari akati che akati chifunga manje kaiwo kuti varume ava hapana mainjiniya hapana maarchitects aripo havana kana madigiri but vari kuvaka structure yekuti vanhu kudenga vanototi tikasavadzivisa vari kusvika saka maybe pfungwa iri kuramba ichidzokororwa patiri kuita discussion inoi ndeyekuti kudya kwakakosha kudya kwakakosha kudya kwakakosha ndoda kuti uone chimwe chinhu Caston munhu akasikwa aine njere plus chikafu chinobetsera pakurodza njere but mira uone zvinoita vanhu pana Muparidzi 7 pavhesi 29 Muparidzi 7 vhesi 29 asi tarirai chinhu chimwe ichi chete ndicho chandakawana kuti Mwari wakaita munhu akarurama asi ivo vakatsvaka mano mazhinji mukuchenjera kwevanhu kuya uko nemukuedza kubva paurongwa hwaMwari vanhu vakazvigadzirira madambudziko nekushandisa njere dziya mukusateerera vakazvigadzirira madambudziko. Reka titore example yeshuga chaiyo pamaesi matatu anonzi ane mheremhere kuutano hwevanhu maesi matatu anonzi ane njodzi akawanda mumuviri wemunhu esi wekutanga ishuga haifanira kuwanda esi wechipiri isauti haifanira kuwanda mumuviri wemunhu esi wechitatu masaturated fat aya ane cholesterol anowanika mumhuka ndo anonzi saturated fat sugar salt saturated fat hazvifaniri kuwanda maesi iwayaya imwe yavo ikangowanda bedzi panokanganisika saka toda kutora shuga zvinhu zvakasikwa naMwari zvekudya zvine shuga yazvo handitoazvoona itori mazviri yekuti paunenge uchichidya uri kutotora shuga saka ngatitorei for example shuga iri munzimbe munhu agara pasi neuchenjeri hwake akati ndiri kupota ndichiti kana ndaakuda kutapirirwa neshuga yemunzimbe ndomenya saka vakagadzira nzira dzekuikuna kubva imomo yoiswa muchipaketi unogona kukwira nayo mundege hauchakwiri nezinzimbe mundege zviri convenient but vaje zvainoita vaite zvekuti yakaiswa muchimiro chekuti muedzo wekuiwanza wakura baje nzimbe yekuti uzodya teaspoon yeshuga munzimbe miromo inenge yakutotsemuka nekumenya handitoazvoona but shuga ikawanda manje yapinda mukati yakukanganisa kana yapinda mukati manje inonzi shuga kuti ishandisike zvakanaka mumuviri inoda calcium yakawanda saka nekudawo kuti mumuviri mune musina calcium yakawanda shuga kana yawanda manje inenge yakunosveta calcium kubva mumabhonzo calcium ndeye inobatsira kuita mabhonzo saka inopedzisira mabhonzo asoft andozvona saka munhu anodya shuga yakawanda stereka mabhonzo ake anoita soft kungodonha paduku fracture asi munhu akakura asingaiwanze anoita achimhanya anopidiguka katatu mugoma aine svinga rehuni mukaenda kux-ray hapana fracture hapana saka ukachitarisa chimwe chinoitwa futi neshuga kana yawanda inonzi nevanodzidza inononama pfungwa kunama zviri kudzurudzota zvekuti pfungwa dzemunhu inokonzera kukanganwa sevana vari kuenda kuchikoro yava anogona kuti ari muexam so oti chinhu chitakachifunda but anza ichitiza nekugotsuka zvekuti anosara asingairangariri saka panapa shuga vamwe vanotaura vanoti zvakare shuga yakawanda musystem masoja emuviri anodhakwa inodhakisa masoja emuviri saka ndo zviri kunzi munhu akapiwa njere naMwari but dziri kushandiswa zvinokanganisa
handiti wazviona. Saka kudya kwakakosha, but ukadya uchiteedzera njere dzevanhu, ukasakoshesa kuzvitemera miganhu, panoita madambudziko. Saka vana Danieri manje neshamwari dzake vakabvisirwa zvekudya zvavaiona kuti ichi nechichi nechichi zvine ngozi kuutano, ndokuisirwa nguva dzedu dzakwana. Vateereri, takubvunzai mubvunzo, ndiani munhu akararama makore akawanda akaita makore mangani? Mozotiudza maesi matatu ekuti akawanda mumuviri memunhu zvinokanganisa utano. Tiriko kumaraini ikoko. Mukoma Rodzi, tokumbira mupe vateereri phone number. Nhasi ndoda kukumbira kuti uvape iwewe. 0717 091 615. 0717 091 615. Kana kuti 0775 909 095. 0775 909 095. Tisangane muchikamu chinotera. Tungamira